Ndiri mukadzi ane 50 years. Takaroorana nemurume wangu kwakuita mwana wedu 1 musikana. After 2 years tiri mumarriage, murume akamitisa mumwe musikana. Ina handina kuzviziva. Ndakazongoti one day takatogara hedu manheru, mukadzi uya anga amitiswa kwakuerekana auya pamba nemwana. Patakabuda panze akangoti ndauya kuzokusiyirai mwana wenyu uyu. At first I thought it was a joke because murume akangotanga kuti kune mukadzi uye, unopenga here iwe, ndizvo zvatakataurirana here zvawava kuita. Ini ndakanga ndakangomira zvino ndichishamisika. Mukadzi uye akabva atanga kutofamba asiya mwana. Ini ndakabva ndatomhanya kunomubata kuti wauri kusiyira mwana wako ndiani, enda nemwana wako. Mukadzi uye akatanga kundipopotera zvokuti ndakapedzisira ndanyarara because I'm not a person anoda zvehondo. Mwana uye paakasiyiwa aive ne4 months. Takasara tikambotadza kuwirirana nemurume, asi mwana ndaingochengeta kunge wangu. Andiyo ndazosvika pakujaira kuti ndine vana vangu 2. After a year my husband then passed away. Hama dzake dzikaramba kutora mwana uye and they took everything zvataiva nazvo nemurume. I tried kutaura namai vemwana uye kuti chitorai mwana because murume ashaya ende munhu wese ari kuramba kuchengeta mwana uyu. Amai vemwana uyu vakandipindura kuti kana washaya kwekuisa mwana iyeye murase mubhini. Ini nemwoyo wokubereka ndakaona kuti ndirase mwana hazviite. Ndakatanga kugara nevana vangu 2 ivava. I went through a lot nevana ivava. Handina musi wandakambosarudza kuti uyu mwana wangu uyu ndewe murume. Hama dzangu dzakatombotanga dzichataura kusvika vanyarara. Nenyasha dzaMwari vana vakakura, handina kuzombobvira ndaroorwa. Ndakaendesa vana kuyunivhesiti. Navo vana vangu vese vamadoctors, Mwari vachinditungamirira. Nyaya yavepo ndeyekuti amai vemwana uye vakatanga kunditumira mameseji kuti uri kuchengetwa nemwana wangu ini ndichitambura, ndipe mwana wangu. Ndakatanga ndisingadayire until amai vauya pamba pangu vakapunza mahwindo epamba pangu vachipopota kuti ndipe imba yangu yakavakwa nemwana wangu. Vana vakakura ndichivaudza zvakaitika zvese, zvokuti kubva musi watanga amai ava kunetsa vana vakati mama torai peace order. Ndakatora peace order yacho, asi amai ava havanei nazvo zvepeace order iyi. Vasvika pakunditi gore rino unofa chete, guva rako ratovepo ukasandipa mwana wangu uri kufa. Mwana ndakamuudza kuti unokwanisa kuenda hako kuna mai ava, ini imba yawakanditengera ndobuda hangu. Mwana ari kuramba ari kuti hakuna zvakadaro, ndimi amai vangu, yet ini ndasvika pakupererwa. Ndava kutotyawo kuurayiwa, ndoitawo sei, please help guys.